vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Yangu confession yakamira sekudai so: inini ndiri mudzimai ane makore 44 years ekuberekwa. Ndauyawo pano kuti ndinge ndichingokonfesawo izvo zvandakaita. Mukoma Nashe, I cannot believe the things that I did. Zvimwe kuda I was too young, but mukoma ndakangonyengereka. So inini hangu ndakamitiswa apo pandainge ndichiri ne16 years. Then ndokubva ndazombopinda mumarriage apo pandainge ndava ne17 years. Saka murume uyu wandakatanga kugara naye ndakamunyepera ndikabva ndamupomedzera ndumbu yainge isiri yake, but akabva azofind out because mwana uyu akabva abuda akafanana noumwewo mukomana uyo wandainge ndichidanana naye in that same area, uyo ainge achiitawo zvekudhiraivha makombi. Saka zvainge zvetongori pachena kuti mwana uyu ainge asiri wemurume uyo wandainge ndichigara naye. Ndakabva ndadzingwa paya sezvo murume uyu ainge ari munhu wekuziva. Zvakabva zvazonyadzisa. Vabereki vangu vakabva varamba kundigamuchira. Zvino vabereki vangu vakati varamba kundigamuchira zvandakangoita mukoma pandakadzingwa, ndakabva ndadzoka kumba. Baba vakabva vandidzinga. Inini ndakabva ndangosiya mwana, ndakangomusiya mukoma ndokubva ndatobuda. Then vakabva vazosara zvavo vachichengeta muzukuru wavo. Inini ndokubva ndazoenda kubasa. Zvino ndakati ndiriko kubasa ikoko ndopandakabva ndazosangana nemurume wangu. So murume wangu uyu ndakatoitawo zvekutongomushandisira advantage because iye mudiki kwandiri ne3 years. Saka ndakati ndatanga kudanana naye ndikabva ndaona kuti munhu uyu anotobva kumhuri ine mari. Ndopandakabva ndanyepedzera kuti ndainge ndiine pamoviri. Apa ndichinopinda naye murelationship, shungu dzangu dzainge dzingori dzekuti ndinge ndichingomudya mari, but nekuzomudawo ndakabva ndazongoramba ndichingowedzera nhema on top of dzimwe nhema, ndichingoti in the future ndichagadzirisa. Saka ipapo pandakamunyepera ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndiine pamoviri. At that time paakazondiudza kuti ndinge ndichizotizira ndinge ndichiuya kumba kwavo, ndopandakabva ndazoti pandainge ndiri kumaperiods ndikabva ndamuudza kuti pamuviri paya painge pabva. Zvino kuti ndinge ndichitaura kuti kumba uko ndine kamwana, at that time kamwana kangu kainge kachiri kuma 6-7 months. Handina kana kumbogara ndati bufu, ndaingoti ndichazomuudza as time goes on. Ndakabva ndamhanya kumba ndokubva ndanotaura naamai ndikabva ndavaudza ndikati, mama, pane munhu wandava kugara naye, but munhu uyu kumba kwavo ane mari, so I think kuti munhu uyu anokwanisa kutondiroora. But manje dambudziko rakaitika nderekuti mama handina kana kumbogara ndataura chokwadi. Ndakamunyepera because ndainge ndichinzwa kunyara kuti inini ndine mwana ende munhu uyu ndava kumuda mama, but pandakatanga kudanana naye ndainge ndisingambomudi. Amai vangu vakabva vazongo understanda ndokubva vazoti ivo vainge vachazochengetedza secret iyoyo. So ndakabva ndazouya nemunhu wangu kuma introductions ndokubva vazonyepa kuti mwana uyu ainge ari mwana wevamwe sisi vangu. At that time sisi vangu ava vainge vachiri kugara nemurume wavo kuJoburg, but sisi ava vakazoshayika zvavo. So vakabva vangondibatsirawo kuti ndinge ndichinyepera this fiance of mine. Akabva atofara paya. Eniwo on my side ndainge ndongoramba ndichingofamba because uko kwacho kwatainge tichigara pane pamwe pamba painge paine vamwe gogo vekuMalawi vainge vachiita zvekubatsira, but vaishandisa nzira dzechivanhu. Saka ndaingoti kana ndikawana mukana ndaibva ndazoenda kumba kwavo gogo ava ndobva ndazokumbira kuti vange vachindipawo mushonga wekuti ndinge ndichisuka chibereko. Saka ndakabva ndazosukiwa chibereko pasina kana nguva ndokubva ndazotobatira pamuviri paya. Pamuviri pakati pabatira relationship yedu yakabva yatoita deep. Mukoma Nashe ndakaroorwa mune zvakanaka, but dambudziko rainge ravepo nderekuti amai vainge vava kunditi, mwana uyu dai wamutora, dai wangoudza murume wako chokwadi nekuti mwana wako uyu achiri mudiki, dai wangozama kutora mwana wako kuitira kuti vana vako vange
vange vachizongokura vari panzvimbo imwe chete. Manje izvozvo ndo zvandainge ndisingadi kana kunzwa. Nekudawo kwehwanana hudiki ndakazongotaura neimwe friend yangu ndikabva ndaiudza kuti this is the situation that I am facing. Akabva angonditi chingoita planika ungomuuraya mwana uyu. Saka akatongotaura mukujoka ndokubva azongoti just jokes ameno hako munhu iye akabva azongonditi just jokes. Kana kuri kunzi ukauraya munhu handiti unoziva kuti unosungwa, worst of all kana ukauraya mwana. Saka ndakabva ndangosiyana nazvo, but ndakangoramba ndichingofunga nezvayo idea iyi yaainge andipa ndichiti mwana wangu uyu ndoita sei. Dzimwe nguva mukoma ndaitombouya ndichita sekunge ndikuda kuona amai vangu. Izvi zvakaitika pandainge ndiine pamuviri, but amai vaizoti kana vakandipa kacheche kangu kaya, dzimwe nguva ndaitombotora chiblanket ndobva ndaisa kablanket pamusoro ndobva ndakavhara nebaby blanket reria ndichitira kuti kamwana aka kange kachisafoketa. But amai vaizongokaruka vabudikira ndobva ndazongobvisa baby blanket reria. Mukoma pandakaona kutoti zvekuuraya mwana uyu physically zvainge zvonetsa, nekuti amai vangu vaingoti pose pavanenge vari muzukuru wavo vanenge vainaye. Ndakabva ndazodzokera kuna gogo vaya vechichawa ndikabva ndazotaura navo ndikati gogo, inini izvi ndo zvandakaita. Gogo vaya vakabva vazonditi ivo vakatobatsira vamwe vanhu, vakatoponda vanhu kuti vange vachibuda mujeri, ende vakatonditi vainge vachitoshandidzana nemamwe maloya vaitoenda vachitonohwina mamwe makesi evanhu vakaponda vanhu. Saka yangu nyaya iyi yainge iri dikisa. Vakabva vanditi zvino mwana uyu uri kuda kuti ndinge ndichikutsvakira vanhu vanomukidhinepa here vobva vamuponda. Ndikabva ndati kwete gogo, ndikuda kuti munge muchinditsvakira mushonga wekuti mwana uyu ange achingofa kana kungomuka akafa, but handidi kuti vabereki vangu vange vachizozviziva kuti inini ndini ndakaurayisa mwana wangu. Gogo vaya vakabva vati painge pasitomborina kana problem at all. So pamba apa pandainge ndichigara pevabereki vemurume wangu paiva nemimwe miti yemibhanana. Saka mumiti yemibhanana iyi ndo mandakanocherera chibhodhoro chacho icho chavakanditi chibhodhoro ichi chainge chichazoputika after 7 days. Kana chaputika ndaifanira kuti ndinge ndichizochifukunura, then ndobva ndazodzoka nacho gogo kudare ravo ivo gogo ava. Ndakabva ndazotora kabhodhoro kaya ndikabva ndaenda ndakataimira vanhu vose pavainge vari mumba, ndikabva ndamhanya ndikaenda kuseri ndokubva ndatanga kucherera kabhodhoro kaya mukati memiti yemibhanana. Ndakati ndapedza kudaro ndokubva ndamhanya zvangu ndikadzokera ndikanogara apo pandainge ndigere zvangu ndichitambisa foni yangu. Ndakazoverenga mazuva ndichinoti 7 days ndopandakabva ndaenda kuya ndokubva ndikanofukunura ndikashaya kabhodhoro kaya. Ndakati ndashaya kabhodhoro kaya ndakanzwa ana yangu ichirova, ndini uyo ndikabva ndamhanya. Zvose izvi pazvaiitika mukoma dumbu rainge riri koko because nhumbu yangu yainge yatova kuma 6 months chakadaro. Ndokubva ndamhanya ndikadzokera kudare ravo gogo vaya vakabva vazonditi kabhodhoro aka sezvo ndainge ndakasika kukafukunura kainge kamhanya iko kaenda kunodzipa mwana wangu. Mukoma ndakabva ndatanga kuchema ndirimo mudare imomo. Then gogo vaya vakabva vazonditi ndisachema, vakabva vazondipa umwe mushonga vakanditi mushonga uyu ndewekuti hana yangu inge ichizosimba nekuda kwezvose izvo zvandainge ndaita. Mukoma the very next morning ndakabva ndazofonerwa naamai vangu, but from her voice I could actually tell kuti there was something that had gone wrong. Ndakabva ndazokumbira murume kuti ange achimhanya neni kuti ndinge ndichienda kunoona amai, but takabva tasvika pamba parizi. Then ndikabva ndafonera amai ndikati nhai mai komuripi, vakabva vazondiudza kuti ivo vainge vari kuchipatara. Ndokubva ndamhanya inini nemurume tikabva tazoenda kuchipatara kuya, but chandainge ndisina kuziva ndechekuti ndaisafanira kuti ndinge ndichizoona mwana wangu ari mupenyu. So ipapo ndakabva ndazosvika mwana wangu achiri mupenyu. Tichinosvika kuya mwana akangonditarisa ndokubva atotanga kutotandadza, mwana ndokubva atooma, mwana ndokubva atoshayika. Ndakabva ndatanga kuchema paya, but mukunochema kwangu ndakangoramba ndakachengetedza secret yangu. Since mwana uyu ainge achiri mudiki, amai vangu vakabva vazomhanyisa process vasingadi kuti murume wangu ange achizviziva kuti mwana uyu ainge ashayika ainge ari mwana wangu. So ndo mafiro acho iwawo
akaita mwana wangu. Ndini ndakazviurayira mwana wangu ndisingadi kuti murume wangu ange achizviziva kuti before ndichizonosangana naye ndainge ndakamitisiwa ndokubva ndazozvara mwana uyo wandainge ndisitomborishuwa kuti ainge ari mwana wani. So I was afraid to lose my husband. Many years later mukoma ndatova nevamwe vana vatatu, but dambudziko rinomboitika nderekuti most of the nights paya pekuti murume wangu kana asipo pamba handirari mukoma, ndinopikira kurara ndakagara because ndinongoti kana ndikada kungonobatwa nehope, so ndinobva ndatanga kunzwa mwana wangu achichema kana kutonzwa kutoti ndinenge ndakatobata mwana wangu mumaoko. Ndambozama kuti ndinge ndichishandisa mishonga yakasiyana-siyana, iya yavanoti mishonga yekudzinga zvipoko, but mishonga iyi mukoma kwandiri haitomboshandiswa zvachose because ndinongoramba ndichingomurota mwana wangu zvekare nekutofila presence yake kuti mwana uyu arimo murumu neni. So zvandinowanzokuita ndezvekuti kana murume wangu paya paanenge asipo, paanenge amboenda kumabusiness trips, ndo pandinobva ndazodana maid wangu mukoma. Ndinotodana maid wangu ndobva ndazorara naye pamubhedha pangu because ndinenge ndichitya kuti kana ndikarara ndiri ndega chipoko chemwana wangu chinongorara usiku hwose chichindivhiringidza. Zuva randakatanga kuona chipoko chemwana wangu ndakatanga kunzwa izwi rake achiti mama mama ndatokura, mama ndatokura. At that time ndainge ndichangobuda mubathroom ndichitozora mafuta, ndopandakabva ndatanga kungonzwa voice remwana richingonditi mama ndatokura, mama ndatokura. Ndafamba ndichienda kuwardrobe. I have a fitted wardrobe in my bedroom nekuti ndo mainge muchibuda voice racho iroro. Saka ndakati ndichinovhura ndokubva ndaona kuti muwardrobe umu mainge musina kana munhu. Ndichinotendeuka mukoma ndo pandakabva ndaona kacheche kainge kari pakati nechepakati pebedroom, kainge kakaradzikwa pamatiles ndokubva kanyangarika. Kubva musi iwoyo handikwanise kurara ndiri ndega, kurara murumu mekuti ndinenge ndiri ndega nekuti usiku hwose ndinenge ndichingoshungurudziwa. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvazvakangooma hazvo vedu we, hanzi ndinoona chipoko chemwana wangu. Ndakati nhai, ko ivo gogo ava, gogo vacho, gogo muchawa varipi? Hanzi vakasoshaika a very long time ago, ivowo vakatozvitadzawo. Hey, zvakangooma hazvo vedu we. Please ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini confession yangu ndiye kuti ndafungawo kuti ndinge ndichisiya mudzimai wangu, but ndiri kutsvakawo maadvices ekuti mudzimai wangu ndingamusiya nenzira dzipi dziri clean, because mudzimai wangu iyo dambudziko rake nderekuti iye anovenga hama dzangu. Kubva zvatakauya kunoko kuJoni ava nezvimwe zvinhu zvaanoita izvo zvekuti zvinondibowa. For an instance, inini nemudzimai wangu tatokura mukoma, but mudzimai wangu munhu uya wekuti ava kuda kuzviita chisikana chechidiki. Dzimwe nguva anokwanisa kutokubudira panze akakupfekera kamini. Apa pacho patinogara tigere panhu pekuti pane malodges wo akawanda. Saka ndinobva ndanzwa ndichimunyarira, ndinoti kana ndikazama kumukaidza kuti naimi ko kana muchibuda panze hamukwanisi here kuti munge muchingopfeka zvinhu zvirefu, but iye anobva atanga kupopota manje zvekuti vavakidzani vange vachinzwa kuti tiri kutotukana. Apa chinondibowa ndechekuti pamba apa patigere pane zvimabhachura zvivakomana zvinoshanda kuconstruction naizvowo zvinobva kuzimu zvakawanda. Saka ndichazivi kuti mudzimai wangu zvose izvi zvaari kuita ari kuzviitira kuti ange achiattracta here zvivakomana izvi, uye kana kamugezero kacho kaava kuita nezera rake mukoma hazvichatomboenderani. Mind you mukoma tiri vanhu vekutoti tatova nevazukuru, so handizivi kuti uyu mudzimai wangu uyu wandakavaka naye ndedzipiko nzira dzekuti ndingangomusiya in peace so that mangwana pasazova nekakuroyana mukati, because ndangotofunga kuti zviri nani hangu kuti ndinge ndichingotsvaka umwe mukadzi who will give me peace of mind. You do not know what I have to go through because of this woman. Munhu uya wekuti haudziki chekuita. All of my life I have never enjoyed my marriage naye mukadzi uyu, but kubva zvatakauya kunoko
kuSouth Africa zvatova worse. Ava nesystem yekuti kana tikanetsana anobva ageza opfeka zvimamini zvake iye over abuda over ati I am going to relax my mind. Paanozodzoka mukoma unenge watoita wekutopopotera, anokwanisa kudokerwa ari mumutown kuzonosvika makombe achinopera, ndo paanobva azokufonera achikuudza kuti makombe apera, saka muri kuda kuti ndinge ndichiita sei. Ndinobva ndazototanga kutopinda busy either yekuenda kunomutora kana kuzomuitira Uber, munhu obva azodzoka kumba. Kana ukamubvunza kuti wanga uri kupi, anobva angoti handiti ndabva pano here, ende ndichibva pano ndabva ndakuudza kuti ndikuda kumboenda kunorelaxa pfungwa dzangu. Ko chinonzi kurelaxa pfungwa chii? When you are relaxing your mind you go to a place that you do not even know. Saka handizivi kuti inzvimbo dzipi dzekuti munhu unoenda dzaunenge usingazivi. Kana ukabvunzwa nemurume wako unenge usingade kudzitaura futi nzvimbo dzacho idzodzo. Ndinokumbirawo kuti kana mukaposta nyaya yangu munge muchizondizivisawo mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi tatova nevazukuru, but izvi ndo zvava kuitwa nagogo vevazukuru. Hanzi vanopfeka zvavo tumamini twavo, vanorova makeup dzavo, vanongobuda panze vakadaro. Apa pamba pacho patinogara pane hupfana hwechidiki hunoshanda kuconstruction, saka ndinozorwadziwa nekuda kwekuti vapfana ava vanenge vongotarisa mudzimai wangu somehow. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi iriko nzvimbo here yekuti kana ukaenda ikoko unoramba kutaura kuti ndanga ndaenda kwakati. Yei, zvakangoma hazvo veduwe. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section tichivapawo maadvices. Hey, just a friendly reminder, kana mukaonawo macontent creator vachingokomenta mucomment section, akumana chingodzvanyaiwo maprofile pictures avo muchingoendawo ikoko kwazvakarehwa. Ndo message yacho iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.